Kamdara ikoka. Yanga iri nengo. Kamdara ikoka. Yanga iri nengo. Kamdara ikoka. Yanga iri nengo. Bata bata. Bata bata. Yanga iri nengo. Kamdara ikoka. Kamdara ikoka. Yanga iri nengo. Kamdara ikoka. Kamdara ikoka. Yanga iri nengo. Rumba rumba. Rumba rumba. Yanga iri nengo. Kamdara ikoka. Kamdara ikoka. Yanga iri nengo. Ine dzidziso, ine nhungamiro yekuti pagwarare upenyu. Patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa. Amuri eZimbabwe, muri rudadiso, nhasi rarimwe zuva tiri kuChomutukutu, vanotondera paya. Ndinoziva muchiona tichikupai nhau yenzimu vachiramba kutaura kuti dziri kuhere nzimu kana kuti hakuna. Ndofunga makazopedzesera makuona zvakare pakamera vamwe vanhu vachitaka kutiza vanhu vakabva vatotaura kuti avo vanadzo. Ndo zvakaitika, ndo nzvimbo ino yatiri zvakare, uko kwaitikawo chiitiko chinosuwisa, chiitiko chinorwadza chababa vakarumwa nenyoka. Nyoka iyi inonzi ndeyavo. Ndofunga hanzi yange yakabatanidzwa, mwoyo yavo newenyoka zvanga zvakabatanidzwa. Munotondera chikupai nhau yagogo vekwamusami vakazoshayika vaya zvakare. Nhau ndiyo ingoma, ndiyo kunzi mwoyo wavo wakabatanidzwa nenyoka. Saka kufa kwechimwe kunonge kwakurewawo kufa kwechimwe. Ndo nhau yatinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Musakanganwe zvakare kusubscribe kuMagical TV Africa. Magical TV Africa, the journey has just begun. Muzukuru vakauya mudare rino vachitsvaga kusunungurwa pamusoro pemishonga yake yakanga akabata, iri nyoka yake yaakanga achirarama nayo, iri chengetedzo yake mukati meupenyu. Saka naizvozvo nyoka iyi yakanga yakabatanidzwa nemwoyo wake, saka akazokundika zvakare pakudeedza kwaakaita. Yakabva yasomuuya nehondo ichibva yamuruma. Takazomubatsirawo kuibata tichibva tazoiparadza. Akanga auya naye here kana kuti akaita yekudedza? Akaita yekudedza. Zvokuti veruzhinji vakaionawo nyoka iyi? Yakaonekwa nemunhu wese. Saka tingati nhau dzakadaro dzevanhu vanenge vaine nyoka dzinenge dzakabatanidzwa mwoyo yavo nenyoka dzakawanda here dzerudzi irworwo? Tinosangana nadzo dzakawanda, asi pakuti munhu titi tidzosere kwazvakatengwa vanhu vanoramba vachiti aiwa tinoda kuti tizvionere. Saka ndo zvakaitika pana mukuru. Asi makanga mamutaurira here kuti nyoka iyi ikafa newe waenda? Takamuzivisa. Akati chii? Akati aiwa bvisai tsvimbo yangu iri kunditaurira kuti pane zvichaitika mangwana, nekuti yakazunguzika tsvimbo yake. Ane tsvimbo yake aiti yakazunguzika. Zvokuti anga akuzviziva kuti kwakutofa kwake? Aizviziva. Zvakaoma. Saka chii chakanyatsoitika panyoka apa kuti izomuruma? Zvakafamba sei? Nyoka yairamba mutemo yake yekuti ichienda nekuti asi zvakanga vakatenderana. Saka pakuuya kwayo kwayakaita yakauya nesimba, asi yaitarisira kuti n'anga ndiyo ifanira kuti ife, asi zvakarambawo kuti tigone kuparara. Waifungidza kuti n'anga ndiyo inotofa ipapo? Nekuti aiti inini zvinhu zvangu zvakakura.
Saka tingati kufa kwayo ndokuparara kwazvo zvesera kuti hazvina zvimwe zvichazonetsa mhuri yacho here? Kuona kwangu nemabasa angu andakaita ipapo, basa rese rakabva rapera, hapana chimwe chiripo. Nemhuri iyo yasununguka uya kugarawo zvakanaka. Takanga atendero takatora kupi? Akatenda, but nekuda kwekuti iye akangotaura kuti ndakaenda pandakaenda ndakasarudza yaunoda ndakasarudza yandinoda. Haana kuzotaura kuti ndakaitora kwakati. Alright. Tinotenda zvikuru. Ameno angave vaine zvavada kuwedzerwa here? Ini ndinowedzera. Ndakanga ndiripo sekuru vachitsanangudza matare iwayo. Vachipinda vachitsanangudzirwa nasekuru vakatobonzi iwe dare rako iri chikara chinogona kuparadza. Tanga dai zvichikwanisa takuitira inonzi go back to sender. Kuti chikara chidzokere kwawakachitora. Iwe ugone kugara nemhuri yako zvakanaka. Akati aiwa ndoda kuti chiuye nekuti inini vanhu vazhinji vada kuti vachione. Kanzi kuchiona kwako ruzhinji kunobasa redu. Kanzi aiwa sekuru chishedze chini chichiuye. Kanzi aiwa nasekuru handishedze. Iwe ndiwe unofanira kuchishedza wega. Ndopanguva yakanzi nasekuru chishedza iwewe semushedzero waunoita. Ndopaakasumudza ruoko rwake apa akushedza akatarisana nehari. Saka nguva yachikangouya chikauya unomukaramata kumusana. Sekuru ndipo akazomhanya watoona kuti arumwa pamusana apo. Sekuru ndipo akasvika ndipo abata. Ndobva azokuti wanai panze apo pane vanhu. Ndokuzobviswa chikara cheche. Chikanga chakatozopondwa nevabereki panze yapasi nyoka iyo. Ndokubva yapara. Zvakaitika paine veukama vakanga varipo. Makadiyo nyikoko? Tiripo makadiyo. Totanga chitika nematambudziko. Toda kuti mutitsanangure kuti chii chakatora nzvimbo, chii chakanyatsa kuitika? Chakanyatsa kuitika zvishuwa tikapinda mukati. Patikapinda mukati kubva hanzi nomukuru pamba penyu pano zvipomerwa zviripo ndezvekutadzisa kugara pamba. Saka iwewe musekuru wakasungwa uku kuzasi. Zvakasungwa kuzasi zvinotoda kuita se tizvigadzire. Nomakumbo enyu yani kudzimbai nemibaba makumbo yani kudzimbai tichakurapai. Kana takurapai munopora. Ndobva tazoda kuti tibude. Ndobva wadzokera kuti tangai madzoka futi. Ndopakaitiwa pakauya nyoka ikazovaruma. Takazobuda apa kuti baba waye kuti wachikwanisa kutaura hapana. Ini ndikandadainza vana asi ndikazonzwa panze vachiti wakazotaura panze kuti uno zvinhu kumba kwangu achitaura nechindevere. Ini ndanda kutsvaga vana apa ndakuteta zvekutonyepuwawo. Hamuna kuvanzwa kana kuvaona zvichiitika? Handina kuzviona zvichiitika. Handina kana kugara kwangu kwandikaita nawo ndichigara hapana chandakaona. Takazobuda hatina kufamba nguva refu tasvika apa tisati tadarika mugwagwa wakutotetemera. Kana kufa kwakaita ini handina kuzondotaurawo nawo kuti wandinyepo kuti pano zvakadai ndafa ndakadai unosara uchitiwo zvakati handina. Asi pakugara kwenyu tingati mumhuri menyu pane zvaimbonetsa here zvokuti maifungidzira kuti pane nhau yakadai isina kumira zvakanaka pamba? Ndaisina kuinzwa. Zvaive zvakanaka? Zvaiva zvakanaka. Ko zvanzi vanga vakasungwa uku iwe wanga wakasungwawo here? Ini kuti ndizvizoto wakasungwa ndakazozvinzira imomeka kuti ndizivewo kuti kusungwa kukusungwa. Hapana chamaiziva? Hapana chandaiziva. Zvifarisi masora. No hanzvadzi yacho. Ndakazoteerawo kukiriniki hanzvadzi yangu yaenda. Ndisi kuda kuti mutangire kukiriniki. Titsanangurire kubva kwokutanga. Ndakaona hanzvadzi yangu ichibuda. Ikabuda ino ikabereka nyoka kumusana. Yabereka nyoka kumusana. Ikasvika apa panogoda pakagoda mapa. Nyoka ndobva yabvisiwa. Sekuru akati imi munozviziva here izvi? Zvikanzi kwahanzvadzi yangu hungu ndozviziva. Ndobva yabvisiwa nyoka iye.
yanga yakuda kutoruma wayani sekuru wacho maonera ndikaita inini sekuru ndobva airapuliroko ndobva wazoenda kairowa notsvimbo ndomaonera ndikaita inini wairowa notsvimbo hanzvadzi yangu ndobva yazosumuka apa ndobva yabuda abviswa nyoka iye ndobva wabuda wakazodonha pawakaenda kumba kwawo ndomaonera yandikaitawo inini ndikazoteerawo kukiriniki ndikaona hanzvadzi yangu shuwa akaenzera pamubhedha akarapiwa sekuru akabvisa mari yavo yekuti varape munhu wavo wabva naye kumba inoita pondo yekuti varapiwe hanzvadzi yangu achibuda pamubhedha kuti atumpe mapirisi tichienda kumba nasekuru ndobva waita tsvina panhengirikini pakiriniki ipapo bva wasvika munhengirikini obva waitira bhurugwa ravo rese ndopakatangira nyaya dzese ipapo kuzobva kwawakaita mutoireti maanga vari wakachinjwa bhurugwa rese ranga rashata tobva wachinjwa rimwe nasahwira wavo wachinjwa kudaro zvobva zvanyangarira futi kuzobva ipopo wachienda kumba kwavo watotanga kuita mudumbu ropa richibuda ndomaziro maonera ndikaitawo inini tinoti tatenda. Asi musati mabva pane pataida kunzwisisa kuti hanzvadzi yenyu imimi munoti hongu here yanga ine nyoka nyoka ndikaiona hungu nokuti ikatorowa sekuru zvokuti kana sekuru wasina kukwadzwa pasina kusviba nofunga mushonga yawo nokuti ikatowa nengiriko kwatibura bichandi notenga inokari kana ndisiri kunyepa ndikazviona apo upa wakatiburirwa sekuru ipo ndobva airapura ndobva airwa notsvimbo yawo kana wasina kutiburirwa wasina kusvipa pa wakatiburirwa nenyoka iyoyo mushonga yawo yawakatemerehwawo asi ndomaonera ndikaita. Asi iwo makambowanzwawo vachibvuma here nezvenyoka yavo? Hanzvadzi yanga akabvuma akaitwa vanhu walindandanda zvikanzi unochiziva here ichi zvikanzi tetekerai vanhu akati hungu ndobva watakanuriwa kongo kusiri kubvuma kokutya kuti Akarumwa? Hakusi kutya kokurumira ndikuti wadobuda kamumba wanacho chinhu chirombocho nyokayo wadobuda mumba wanacho wakasvika apa wakapfugama wanacho kuri kuti njawo kana chinhu chingarume munhu asiri wacho chingakorume nini ndisichisiri changu chinhu hachirumika kana utemiwa nodema utemiwa usina mhosva unotemiwa nomhosva yako. Ndinonzi Chesa ndini mwana wavo dangwirawo baba vakafa inini pazvakaitika ndandisipo panguva yandakasvika ndikasvika baba watobva kuchipatara ndikasvika ndikawana vari pamba asi havana chavakakwanisa kutaura nini baba vaingochema chete handina chandakakwanisa kubvunza kana kuti wanditaurirewo kuti chii chaitika kana kuti chii chazowanika kuti wasvike kuti wapinde mumadhare handina chandikaita sei chandinoziva pazviri. Ndini Medhi Kapfudzaruma inini hapana zvandinoziva kana pawakapinda mumatare ndanga ndisipo ndikazongodaidzwa kuti hanzvadzi yenyu yarumwa nonyoka waenda kukiriniki pandikazouya paumba kuti ndiwaona handina kuzotaura nawo. Asi mimi hanzvadzi yenyu haina mbogara inge yakataurawo nemi here kuti hanzvadzi ini ndemushonga wakadai? Hapana zvaakandiudza. Saka maiwirirana here mimi? Taiwirirana. Ini ndini savira vacho ndinonzi Sito Tumbura. Ndini savira wameja nawa ndiye mufi. Ini senhoroondo tovanhu madzimai acho ndo manzira ndakaita zvakaitika zvindiripo ini ndikaona chingobuda mumba mushuwa nyoka iri kumusana pawakabvisa nyoka shuwa yakatendera ikazoraya nasekuru nyoka ikaita kunopiswa iwo wachibva abuda tikatoti savira angu apa takundikana kuti abve panapa akatotadza kutofamba wega akatira kutobatwa achienda kumba uko asi katozino kumba uko futi tinoona kuti munhu yatova wese akutoita kunge kuti munhu ada kutoimba chipinda umba abva ipapo shuwa sekuru akachiudzwa kunoku vakamhanya kunoona vakatora mota yavo vakamhanya kuenda kukiriniki pakazobva kukiriniko sewo inini ndinoenda kumombe pandikazobva uko savira rako uye ashaya ndo imwe nhoroondo ndinoziva pakufa kwasavira wangu Meja Chakaopa. Mairo yamese ina savira? Kwete. Maizviziva here kuti savira akabata-bata? Savira kuti akabata-bata kwete ndinenge ndaziva kutaura kwaitawo mwana wake aingotaura kuti baba wangu inini magara nditi apa haana kumira musha ndozvandoziva.
Mwana upi? Hapo ngomona wacho. Ana kumbotsanangura kuti chii chiri kunetsa. Inini sebatsana ngoti pamba papa pamndara papa nakumira mushi. Pano zviri kuitika. Saka wakaenda kushakaita babake iye hapo. Asati auya. Asachauya yake pana. Yakuya chauya. Ndo mazira ndeta shita. Oh, asi kuti vazonge vachipinda mudare makange vakanga vanzi nevana vavopinda here kana kuti zvaingonzi munhu wese pinda kana pane zvakanga zvavanetsa kuti inini semaonengo pamwe iwo wega ndizvanga zvavanetsa nokuti wana wavo wese hapana aripo kunze kweuyu shetayo achitara mukadzi uyu hapana kavamanikidza wana wavo umwe ari kudharo uye ari kutaura nezvake ari kumozambiki saka akapinda nochido chavo pasina kumanikidzwa. Wana vari kurehwawo zvishuwa, umwe ari kudharweni anogara kudharweni nebasa, umwe ari kusauthi, umwe anga ano mukadzi pawomba ari kurehwayo akarambana nomukadzi wake. Iye akarambana nemukadzi wake. Vamwe vana vangani vasara? Vasara vatatu, mukadzi mudzi wa 4 chete kugara kubereka kwatikaita. Mami nevana 4 chete. Pavana 4 vese vakaroora uye kana kuroorwa here? Uyo ari kumusha wakwaruma acho mwari ndiye akazondotorerawo murume acho asi akasiya vana vacho 5. Murume akazoshaya? Kwangaroko ati zvaracho. Kwavamwe 2? Vamwe 2 wese vana vose vazukuru vacho vakatouya pano kunhamo. Vana venyu vakaroora nekuroorwa here vese? Kuroora vakaroora. Vari vese nevana nemhuri dzavo? Oho. Saka tingati imi pamhuri yenyu pane here kutambudzika kumwe kwamaiona kwamaitozvibvunzawo kuti kochiko chiri kuitika kuvana vangu? Kutambudzika ndikoko kwokuti uyu mukuru munhurume wacho asiya musha. Wese wana musha wakatsoka. Ana musha uyu umwe ari kusauthi, mukadzi acho ari kuHarare, usiya musha kakwese. Handiti? Ndodambudziko chete ringa riripo chete. Asi pamba hapana zvimwe zvaikunetsai? Aiwa hapana. Hapana kana mwe musi wakambotaura kuti mudzimai wangu usaite izvi, hapana dzimwe mhiko dzamamakapiwa mumba? Aiwa handini. Sinzi takagara tikabereka vana vedu mhiko dzandakapiwa handini. Havanga vakura sei? Ngazisati vakura maningi. Kura. Chembera makore chete usti handizi makore yacho akura anga akura. Baba waiti wanga waine 79 years. Asi imimi mama zvaitika izvozvi mamuripo here pazvakaitika? Zvokubvisiwa apa? Zvokupinda mumba? Tikatopinda tiri tese unopinda muri mese. Unotopinda muri mese. Inga ndatsanangura kuti tindopinda tiri tese. Ndokuitiwa pamumba penyu panozvipomehwa. Hazvisi zvako ndozvarika ndini mukati. Zvandikutaura mukuzvinza. Zvikazotaurwa panze panapo achitenda ini ndasimuka ndaitoenda kutsvaga wana wako. Wana waonewo zviri kutaurwa. Ini ndo pandikazobuda manje ndichienda. Zvokuzorumwa nenyoka mama buda imimi? Akarumbirwa tiri mukati, mwekarumira ungatobva akatoti ndarumwa inini pano anoshanda imomo iyo yakatobata akanzi shuwa yaite yawaruma. Nditi? Pakazooningirikina manje akadzoka pekati tikazatemera mushonga wawo ini pano ndabva kutsvaga wana waye. Pakatemera mushonga makare muye takabuda tikasvika parodhi apo. Ndo pakatangira kutetemera ndikati ko iwe sei wakutetemera ndandisisa nzwaba mushe. Ndikati indawo kana kuti achipindura hapana. Zita nonzi Tusonika Ukonde. Nzvimbo yatiri ni nzvimbo yeChomutukutu, munhu makafira sekuru wangu nonzi kujomba. Zita rekuirimirwa, zita racho handirizivi. Sekuru mushure mekunge vafa vakamukira mushure mekunge vafa musi wakafa nezuro wacho vakamuka vakaenda kwakuenda gona murego mazondagara vakakundikana kusvika pakiu arare mangwana vakamukirazve kwagona murego vakasvika kwagona murego achipopota dongo ramandipa idongo sharo riri kunaya vakamhanya naivo kuenda kunotsvaga pamusha vavo vatiri pano kumwana wepano nekuti baba wepano havagari pamusha pavo vakasvika vakazama kutaura naye kuti wapuhwe dongo zveshuwa vakakwanisa kuwirirana navo vakazosangana nemwana wepano musikana ari vatoriko ikoko kwavekumbira dongo vapuhwa dongo vakauya netsoka dzavo
neshungu dzavo vakasvika vakapinda mudare. Vapinda mudare rasekuru gona muroi munoama vakabvunzwa pekutanga nyaya dzavo dzavaitaura mukati dzozobvunzwa papa panze. Sekuru vakabvunzwa kuti nyoka munobvuma nayo here, zvechiwa sekuru vaine kusaramba kana kupokana kwenyoka yavo yakabviswa pano panze. Yabviswa nyoka yasekuru yakavaruma ikakakatisana sekuru zvekutovarova usidzamara sekuru varumwa nyoka vachibva pano vakabva vaenda vakuenda mumbakondo pakati vachikosa roti vakakundikana kufamba vapera simba vadona. Sekuru vakabva vatanga kuvabatsira vachina navo kuchipatara. Uyezve panyaya yanga ichibvunzwa kunzi sekuru vana vavo vese vana vakadzi here, chitaura sekuru kuti bamunini vangu vari kuMozambique vakarambana nemukadzi, bamunini vakuSouth Africa ava mukadzi wavo vakanga vari naye vakamusiya kuno kuZimbabwe. South Africa ibachira vanogara vega, iye ndiri tombera nawo nyaya havana mukadzi, angori murume anozvigarira. Vakauya kuno ava ndivabvunza kuti bamunini mainini vari sei havana kutoya navo mainini kuno nekuti murudo chemu havazi murudo gechegeche namainini. Bamunini vari kuMozambique vachitaura yende kumashure uko vatonge vaneka kunetsekana kuti kosei inini sikunyadzogara zvakanaka pamusha mushure mekunge vachitaura kuti pamba pane zviri kunetsa, pamba pane zviri kunetsa. Zvechokwadi pamba pasekuru paive chiyave chiripo chiri kunetsa nekuti sekuru pachezvavo kana kuti vana vayanane vagarisane vauye paukama. Ndakuti bamunini vangu chikuru vamwe vacho hanisati tovaona vari 2 vana bamunini, vamwe vatanga tovaona parufu kuno kumusha kutouya chaiko kana kumboti vashanyiwo zvoita vamwe varomboya kumusha aiwa vanga vasingauyi kumusha kana pano neapo kutouya kuya nerufu rwasekuru. Zvichireva kuti papa sekuru paive changa chiripo. Zvechiva sekuru vanonzi vakapinda mukati vakazama kudana chinhu chavo nechirombo chavo nechishona chakaramba vakanzi danei nechindevele vachidana nechindevele nekuda kuti sekuru vakanga vakamboita makore akati vandei vasingauyi kumusha vachigara kundevele vakamboita chichoni chokabulawayo. Nyani sekuru wasweleka neleno yenzela hodwa waya wasitatela kwabulawayo azanga wakapwa ngomuntu kuya kwabulawayo umalume ubo ucho yena ngokwake kuti ndaitatela ndodwa leno ndiyenzayo namhlanje ndaitata kwabulawayo waye ndikhuluma ngesindebele nenxa abantu muyatata lento angatiboniyo. That's why ndithi kwamlamhlanje ndikhuluma ngesindebele yebo umalume ubo uvuma yena kuti inyoka ndaitata ndodwa kwabulawayo. Into yenzeka apha kumalume wami wasweleka nyani wabambanisa inhliziyo yakhe ngenhliziyo yenyoka kuyenzela ukuthi lelanga inyoka yakhe ifa noba efilapi yena noba uphi uzosweleka kanye yena uswelekelapi nenyoka yakhe bezosweleka ube uthi yena uzohamba nayo emhlabeni inyoka yakhe nje wayithatha hedonist nenyawo zakhe nekufuna kwakhe zanga wathi ngemuntu uthatha lento wasithathela wasidibanisa into yakhe ngenhliziyo yenyoka. So kusweleka kwenyoka yakhe naye wasweleka. Hayi sithi Nkosi uyenze ukuyenza kwakho nesikhathi sakho siyakhala umalume osihambela ngenhliziyo yakhe. Thanks ndathi. Asi makambonzwa here kuti basa rayo nyoka irengerere. Hamuna kuzvenzwa. Arazvinzwa. Ko imi muchiona nyoka inyoka wai? Nyoka yebvumbwe. Bvumbwe chiwa ya. Chichiwa but ngairumbe. Yaratidza kuti yakura sereke zvemakore. Zvemakore nemakore. Inini ndinonzi Sabhuku Chimutsa. Ndiri muno muwadi 7 muChomutukutu. Shwana dzataurwa nemurume uyu zari kungobva kutaura ndizvo chaizvo nekuti inini ndakasvikira paine shoko rainzi kana muchitora mishonga iyi musatore mishonga inokupedzerai mhuri, tsvagai mishonga inokuwanisai mari kwete mishonga iyi inokuparadzira mhuri. Kana kutora chikara musango muchichisa kumoyo wako. Ndo mazuva ndakasvika ndichinzwa apa nokuti chinhu ichocho kana wazopa chitsidzo nacho chinosvikira pachinoparara iwo nokusvika uchipararawo nokuti unenge ukatsidzirana nacho. Saka nemashoko aya sezvo ndaimhanya nezvimwe kunotsvaga kuti upfunga uwanike sei pano handinyanya kuzonyanya kuona zvakati wandei asi mashoko yakataurika iyoyo ndakayanzwa hafu yacho yayo. Asi mushakabvuma ziro amunomuita anga ari munhu akaita sei? Mukurarama se angari munhu angari right pataigarisana nokuti pakugara kwake kuromba munoziva munhu anotora mishonga akawanda zvake nematambudziko yake pamusha nemhuri yake. Unongona mhuri chingochema semukomana ari kuMozambique uyu aingochema dzimwe nguva kutopopotana nawo waingoona chingoti apa mwe doro asi mhuri shuwa iri kuzengezeka.
Andisho chirongwa chatakupai muri yeZimbabwe ndofunga manzwa zvataurwa nasekuru kuti vanga vachito kudini nenhau yekushayika kwakaita baba, manzwa zvakare zvataurwa nemhuri yavo uyezve navadzimai sabhuku nemhuri. Ndofunga mazvinzwira zvavataura zvinosuwisa zvinonzwisa tsitsi. Ndakamboti hangu ndiri muHarare ndichiona kuwanda kwakaita vanhu, ndakangofunga hangu ndiri ndega kuti chokwadi dai nini ndaibata varoyi, zvikangonzwesa nenyoka yake apa ngaienda apa. Otherwise nyoka dzinogona kunge dzakawanda kudarika vanhu muHarare imomuya. Rangu zita ndinonzi Ndeshamba, ngatisagarei mune zvimwe zvirongwa. No.